hakudyi rinopisa panguva inoi. Toona kuti plani aiwa inge yakarongwa aiwa nemutungamiri wenyika pamwe chete nemaallies ake yekubvisa General Anselm Msanyatwe yonzi aiwa yoflopa zvoramba. Pamwe chete kuonekwa kunze aiwa security force aiwa yavice president Constantino Chiwenga yabva yaingiriza zvakanyanya nekuda kwerift yaexposewa. Toda subscribe like on the bell icon. Tipina mucrime watch Zimbabwe vanodanyira chiti ma1 hanzi plani yamunanga wekubvisa General Sanyatwe yaramba because parliament yanga isina kuudzwa about this decision, and also panga pasina kuitwa handover process. This means General Sanyatwe is still the commander of the army ground forces. Hanzi hazvina kumira mushe uko security around VP has been increased. Ndo mashoko anobudanywa nawo kumuna crime choposta press statement anobuditsiwa achiratidza kuti reassignment ya General Anselm Msanyatwe vachiendeswa aiwa ku sports arts and culture recreation. Mashoko ari kubuda panguva ine vanhu ari kuona kuti aiwa zvinhu zvakamira sei izvozvo chii chakadaro chikuti aiwa general anova mukuru wemagenerali aita mahandover takeover kumabarracks akasiyana siyana ozongouya achingokandwa zvisina kumbodiscussiwa pasina kuitwa handover takeover pasina kuitwa maproper procedures kana kudiscusswa in parliament. Chitiko chance kuona kuti there are some big and huge events which are transpiring behind mazvavasiri kuziva zvazoonekwa kunzi panguva ine zvingoitwa chimbi press statement yobuda ichinzi aiwa ngari asaniyo achibviswa aiwa kumauto. Chitiko chashamisa panguva inoi and now zvava zvaexpose zvakaota zvatava kutoona kutoti General Chiwenga panguva inoi wabva wanyatso kugaina popularity kana wese kana kurutori kuma army forces nekuma soldiers. Panapa vanhu vakunyatsotoona kuti kune vamwe manje vakuchinyatso kutoteverera general nekuda kwezvava kuitika izvi kana vaiteverera vari under General Anselm Msanyatwe.